ini ndetwo sabhuku magubho kuchipore J. Nyaya iripo ndeyekuti muvillage meduwo kuri kuwa kumba kwaamai Chitewe. Takangodedzwo kwawanikwa kuine banda pamusuwo pemba yavanorara. Papa nebanda NEMBIYA yakanyorwa zita ravo amai avo. Saka tiri kutobvunzwa kuti ko nyaya yekoindava zvingave zviko. Saka vari kuti aiwa inini suspect yangu ndinayo ari Mukuwasha vari panapa vane zvavakaonawo zvavakaitirana mumashure. Ndofunga kwanisa kuzvijekesa kuzitsanangurawo vari amai Chitewe kuti umbowo hwari kuti Mukuwasha wavo anenge akaisa banda iri huri papi achagona kujekesawo muno mudare. Amai Joe. Saya amai. Pamusoro mama. Ndine mwanasikana wangu akaroorwa nomukuwasha wangu. Saka vaingogara vachinetsana kubva kumashure. Vane vana vaviri. Saka nyaya yakanyanyonetsa gore rakapera. Vakanetsana. Mukuwasha wangu ndobva kurova mwana wangu zvokumukwadza gumi. Mwana wangu ndobva auya. Ndobva zvanzi ndobva tati vagare pamba. Mwana vakazorekerana vavadzokerana kumba kwavo. Ndobva vanetsana. Mwana mbva atizira kumba kwatete. Mukuwasha ndobva ashedzwa kumba kwatete haana kukwanisa kuenda. Akangokwanisa kusenda mameseji ekushauda. Ndobva azodzoka kubva kusenda kumameseji kufoni kwangu. Tete ndobva wati amai dhuru mwana uya akuya kumba ndobva ndati ndauya. Saka mwana auya kumba. Mukuwasha wangu akazouya kumba aiuya nehweseri ini ndisipo. Asi musi waakazonyatsoya ndichimuona inini. Akauya ini ndaendawo kumba kweshamwari yangu notsvaga mari. Mukuwasha akanditeera aine demo nekarotoni ro. Mwana bva andifonera kuti mama muri pamba pavanhu here murume wangu akuteera aine demo nekarotoni. Ndakati ndiripo. Saka zvisinei zvinotora 30 minutes Mukuwasha wangu ndobva asvika zveshuwa akasvikamira kunze kwechivanze. Ndobva angostika akamira ndobva anditi makadii ndobva ndati ndiri right. Ndobva aita 30 minutes akamira ndobva azobva zvake mbva aenda. Ndobva ndaturira hanzvadzi dzangu nyaya ndobva wagadzirisa mwana wangu bva wadzokerana nomurume. Gore irori muna Machi munomu vakanetsana zvakare. Akati makadii akaita sei? Akamira. Yari Mukuwasha? Akamira. Kana akasvika pamba pangu anosvika kuti svikeo ndikuda amai Chitewe varipo here pano. Ari Mukuwasha wangu achitsanangura kana achisvika pamba. Kana anetsana nomudzimai wake. Zvadaro anetsana nomwana wangu. Mwana wangu akauya pamba ndakanga ndisipo ndaenda kumaricho. Ndadzoka manheru ndakaona mwana wangu aripo pamba. Akati amai ndakundika nomusha. Ndatuta zvinhu ndauya. Ndakati watuta seiko zvinhu ndisipo usina kutanga wanditaurira. Chienda kupi unoona village head kana kuti sadombo wako. Akati zvakanaka imama asi ndogona kumbukutsanangurira mafambiro andaita. Ndakanetsana nomurume manheru. Murume wangu akataura mashoko kuti anogona kundiuraya. Saka ndaona zvakandiremera. Amwene wangu wandiratisa mumba mavo muspeya ndomandarara mudining. Asi angaida kuhwisa kupinda mumba mupi nhai imomo haana kukwanisa zvake kuzopinda. Saka kusiyeni vanditi ndamunotsanangura nyaya kuna amai venyu ndawana murume wangu achibvisa hembe achikanda pasi. Saka ndazongotora hembe dzangu amwene wangu anditi isai hembe pai mudining. Ndasiya ndazvisa mudining ndatoro vanengina vangu. Pandadzokera ndawana imba yangu yandinobikira yapwanyiwa ichitokuchidziriswa moto naamwene wangu achibika. Ndobva ndatora zvinhu zvangu ndobva wanditi amai vimbai ndatowa kunze kwechivanze. Dzokai mutore chisukiso chenyu nekapu zviri padara. Mutore chizamba chenyu chakatsemuka mutakure mukazoti kana maenda kuva kwenyu mofunga zvinhu zvamasiya pano. Ndobva ndati haora tichienda kunotsanangura sadombo. Zveshuwa akaenda mbasha sadombo bva asanangura sadombo mukadzi wasadombo. Ndobva auya mukadzi sadombo akabva azondifonera ari manheru. Ndobva auya kumba mangwana makuseni nomukuwasha wangu. Ndobva ndavati pindaiwo mumba. Ndobva wapinda mumba. Ndobva watsanangurirana nyaya. Saka mukuwasha airamba. Mwana wangu mukomana mukuru akazoti nyaya iyi hatigona kuitsanangura kana mukuwasha achiramba. Pano panotoda ana atete. Saka nyaya inogona kutongerwa kumba kwenyu kana kumba kwasadombo. Saka ibvai pano mirese muende muchosangana musi wa 15 April. Ndenda notorawo hama dzangu kudarweni mutsanangura nyaya. Saka musi wemandosvondo rakapera ndakabva ndaenda kunhamo kwashaya bamukuru wangu. Ndiri ikoko vana makandisira komi bheki vandafona. Ndabva zvanzi baba vimbai vauya kutora vana. Ndakati vapei foni. Ndobva vapiwa foni. Saka ndakati halo ndiani wandikutaura naye ndochinzi mukundibvunza ndima foni here bvunzai vana venyu ndowamafonera. Ndakati aiwa ndanchiti mwana wangu achine foni handauzoti ndimane foni. Ndanzwa kuti mauya kutora mwana madii mamira ndauya ndozokupai vana nembatya dzavo ndiripo. Akati asi mukundibvunza izvozvo ndakarara nemi here kuti ndizvare vana ivavo. Asi handisi baba wevana ivavo here.
Saka papa nehanzvadzi yangu ndobva tondi ambuya kata ifoni Mukuwasha hana kodzere kutsanangura mazwi yari kuita yari kukutsanangurirai ndobva ndatokata foni. Saka zvakaitika pakati apa pokuti ndakata foni pane mwana wangu musikana aripo mashoko yaakatsanangura anogona kuyatsanangurawo akanga aripo ipapo. Saka hanzi akazotukirira ini ndandisisipa ndasati ndauya. Vana ndichizosvika vakanditsanangurira kuti mama vatitsanangurira Mukuwasha wenyu panapa anga achishaudha tazodzosera nawo mashoko sezvo anga achitukirira yani inini asi vana tamupa mbatya hatina kuita sei kumupa. Saka hapana kuita mazuva pangoita zvinenge 3 days ndopandakamuka kuseni kumafoni chida kubuda panze ndabva ndaona pamusoro pangu pakaiswa banda nembiya nechigwirina chaachakamonerwa shinda tsvuku mukati membiya makanyorwa zita rangu nesenemu yangu. Saka hakuna mumwe andakafungidzira kuti ndiyanga ndiitire zvinhu izvi kunze kwoMukuwasha wangu nemashoko yakanga asiyatsanangura vana vangu kuti nini ndinoona ropa maziso handitye kuuraya munhu ndakauraya vanhu vakawanda. Ndatenda mambo. Kulungai diagnosis and sensors as my fun Toyota T40 injector wari kufunga kuti zopera manje wari wa munongova bombera kuti yellow mari pane vanhu vari kuti tsara mari musapindire fiscal diagnosis yotigonera mwari vari kugona basa vapei mari vari kufunga kuti zopera kune maplatinum plaques crank sensor airflow sensor nekem sensor ndakavasetera kukora uchitakamora vachaona hora vachatsenga sora ngoma ndakatemwa nyora vachatorwadziwa vasati vapora. We are the leading supplier of genuine automotive sensors, T4D injectors. We have branches in Harare and Bulawayo, but we serve the whole nation. Contact us on 0772 974 846. We are the best solution to your automotive problem. Skana yaro mmoja anazokatoka ndio nzai ndachizotoro nambe wazimwe kuzinzwa ndikuzinzwa asi ndikupokana nazo unembera kashamwa kuzinzwa asi ndikupokana nazo sei kupokana nazo ndinopokana nazo niye kuti adzimai vangu ndakanetsana nawo ari manheru ndanetsana nawo ari manheru nenyaya yekuvhara dhoo vakataura mashoko ekuti ndaigona kukwanisa kuvarova asi ndakati ini handikwanisi kukurovai inde inorara neamwene venyu ndozotaura mangwana kwachena ndifunga mangwana kwachena vakamutsa mwene wavo kati mutsai baba mbaida kurongedza zvinhu zvamuda kuenda ndinofunga kuti ndakavavhurira dhoo panguva idzodzo ndavavhurira dhoo vakarongedza zvinhu zvavo vakaita asi kuenda kwavakaita kuivo zvinonzi ndikechifaini vaenda kudaro takateerana sadombo vakataura kuti anyenya handikwanisi kunge tichitaura pano asi mushure mekunge vasiya nhamba sadombo afona ikoko ndinofunga kuti vakataura kuti munozoteera musi wa 15 April wachive vachitaura nyaya iyoyo saka iko zvino zvitakamirira 15 April kuti nyaya igadziriswe itaurwe. Hanzvadzi yangu yakazove nemwana ane 2 years ndine mwana wangu mudiki ane 2 years saka hanzvadzi yangu yakati zvonizvo handinotora make ayo achinotamba nemumwe mwana ane 2 years ikati hanzvadzi zvakanaka asi kuti ndiwe ndichienda ndega nezviratidzo zvandinoona makore ese handikwanisi kunge ndichienda ndega handinotora maki. Ndofunga takaenda takasvika takagara pasi takamhurisa vanhu takabvunza kuti ko ambuya vimbai varipo here zvakanzi ambuya vimbai havapo vakaenda kwamurehwa kati vangadzoke rini hanzi tinazoziva kuti vanodzoka rini kati kuna hanzvadzi vangu patikateera kuno kuna sadombo amainini vangu vakapinda mukicheni tichitaura chidaidza kugadziriswa naadzimai vangu saka ava nekuroorwa kwavakaita nekupinda mukicheni kwavakaita ndinoona kuti vava munhu mukuru hapana chakaipa kuti mumaudze zvatafambira. Hanzvadzi vangu vakati handei inotorawo maki kuti ainotamba nemumwe mwana. Ndofunga amainini vangu vakapinda mumba vane chinangwa chekurongedza hembe asi zviratidzo zvandakazoona kuti vaiudza amai wavo kuti ainotora vana ndainotora mwana amainini vangu vakabuda nefoni ichiringa foni yakadayirwa nemunyingina watsana vangu ndakazoipiwa inini. Amai chiteve vakabvunza kuti kutaura nani tikati kutaura nabavi mbai. Amai chiteve vakataura kuti ini handidi zvekujairirwa ndiri munhu mukuru ndionese munhu mukuru. Takataura kuti pandasvika panapa ndatombobvunza kuti muripo here zvakanzi hamupo. Takabvunza kuti mungava muchidzoka rini vakana vakati havazive uyezve mwana ungati ainotora hasi mwana wekuti ari kuenda kuchikoro tainotora mumwe mwana mudiki kuti atambe nemwana mudiki saka mwana wayo takamutora chiri chitatu
asisande manheru chizomunga iri manje ambuya wangu ndipautotanzokuona banda nembiya zviri pamusuwo pawo saka nyaya yebanda ndo nyaya yazotochidza kuno tichitaura nini ndanzokupa chitauro kuti amai ava vakabva pamba vachienda kufamba ishamwari yavo iwo ukazosvika pamba ukanakuchira ukavateera kuzosvika vati makadii ukamira kunze kumwe ndizvo hai pakondopokana napo kupokana napo zvisingaiti ko pafoni pafoni ambuya wangu makutaura nyaya yomwana ambuya wangu vakataura kuti ko imbai kana makuya anotora mwana ndisipo amunondoona use munhu mukuru ere kati pandasvika panapa ndatombobvunza kuti muri kupi takabvunza kuti munodzoka rini vana vakataura hatisi kuziva ndakataura kune hanzvadzi yangu kuti taurai zvatafambira kuno hanzvadzi vangu vakataura tandainotora mumwe mwana mudiki kuti anotamba nemumwe mwana mudiki notenda hanzvadzi yako yaitadza kuda kuzochengeta mwana iye kana kuti iwe waitora mwana iye ava ambuya wako vasiti tobva ipapo koimba yakapwanywa sei imba haisati imba hatingati yakapwanyiwa simba yakadonhedzwa nembudzi imba inge ine mapango asi zvinoda vanhu vese vachiona kwete kuti ndisu takapwanya vanokutaura navo havazivana adii ende hatina kutanga kutonga nyaya fanikedzaa kuti shamwari unofanira kutaura zvinhu zvechokwadi kuti zvinhu zvako zvikuitire zvakanaka chicho ndinoti ndicho chokwadi chaicho zvokuti kana pakaita munhu anenoona kuti mapango acho anga amunyiwa sei kana makabva mumapango ndiye anokwanisa kunge achitaura chokwadi sambudzi aizomirira munhu abva mbapawe ukadza mbudzi ebva yarova amai akoisa muni mutoto katsaka aka kakagara kasingabikirwa ngakagara kakatopeyama kudhara adzimai vangu vanga vachibika neamwene wangu orit angaita kutaura nyaya itaura namai anga aripo ndiupi mwana une makore mangani ne18 kana munhu ainzani nyaya paringairera sine chokwadi ko munhu kana apuwa mashoko ekutaura akataura akaziva kuti hasiwe chokwadi anenge aita munhu akadaro kana iwo une 18 years munhu akadaro akanaka saka zvava kuda kutaura paichokwadi wati hasizi zombudzi nato taura anguru vakasvika kumwe vakati kune hanzvadzi yavo itaure zvayaida mushure mekunge abvunza mama takati havapo vabva vatita yaiwe unotora mari ndakati muri kuenda naye kupi zvikanzi hatisinyatsoziva ndava ndapinda mumba ndandaisira mama please ko vabva vafona vabva vataura nabanguru zvavakataura vachipindura zvavakapindura mama mushure mekunge akata foni banguru vatanga kutuka ndakati munhu mukuru anobvunza kuti ndikutaura nari ndiafoni utenge munhu asina pfungwa kuti zviite sei kunenge munhu anendotoereti achisa pfungwa kutoereti aisa magomusoro munhu here anotaura zvanoziva izvozvo mukadzi mukuru ndakati isa hatisi kuda kunzwa zvamataura aba hatinombozvibvunza zvikanzi mimi ndakakutarisai ndiri kuona ropa musanope muchindipindura kusizoda kugonopindura ndakati ndinogonopindura 100% here akati indokuchekai ini handitombotya munhu rongedzeti mapanga twenyu tiri panapo kuti indokuchekai ndakati ndichekei kana ndiri mwana wenyu nandiche kuchekiwa vakabudisa banga resuva indi ndakapinda mbedhuru vakati inini panapa handitombora zviri kutoona ropa ndimuzviri kunhuhwira munhu andiri kuda ropa ndahamai venyu vanguru vakapfekedza vana vobhutsu vakabuda bhenda asi vakaenda vachipopota vakatukira kuti chiya vachituka amai vakatuka kuti nini munhu anotora mwana ndiripo nge ndakaita naye vanoti zviite sei munhu mukuru anitonga anoenda kusiya pfungwa kutoereti aisa magoo musoro munhu anofunga here yeye wazindwa kuzvidzwa ndinozinzwa zvokutaura asi ndinowirirana nekuti sezvavataura kuti ndakasvika pamba ndakamhoresana nawo hanzvadzi vangu vakataura zvangadavenga izvozvo ndinowirirana nazvo asi zvimwe sezvaakutaurwa izvi ndinopokana nazvo sengairi nezvekuti hanzi ndakazobudisa banga mwana wangu ane ECDA ane 5 years anokwanisa kunge achipindura nyaya iyi ari pano unogona kuuya kwamutaurira kana mukaenda nepandiro ndivamai vengomana muramai vengomana tikatitori mwana tiwai mama alinozoka vanhu vese avo kavaona sofa
wabvunza kuti chiwani ndichipika anotaura ndimanzwa usashiudhe mwana amira usashiudhe mwana maitamo kuti atoedza gara vamwana amai amusadzi ndoku ari patakuti amai mwana wamutaura mudzukuru mwana uyu abva kuti anganani zvamataura naye muchiuya kuno kana zvamukataura naye nezviro pamusoro penyaya akazendwa aipakutimira akazendwa ndiani tikabvunza vanhu vari mudiki saka muda tumutauri apedza matobva imimi rambai mune status yenyu yaamwene makada kuti amwene waita kuti ndiri kutongofungidzwa rambai muri zvamurizvo kunyarara kuti kufusa kunochengetedza unhu wako makangosapikira adhono akokusiyirawo nyaya yenyu iwe weya musikana ndiwe wakaroorwa kane munhu iwe shamari kana uchifamba mapanga uchita nyaya yeropa ndo vana kugumbuka nokuseri kwenyu munouraya makore mangani unonzi zita rako Raseti Chaparira hubuta hausi listi yaona kuti zvemapanga handikavenga munhu anoita zvazvinhu saizi yako usha zviri kuita zvokutaurwa zvizirizvo asikana ndiani wenyu murume wenyu taurai zvamurume wangu uyu zvakaitika tikanetsana takatanga kunetsana iri nyaya yemwana akagara azviitira tsvina akagara ndikati manga kuzviitira sei tsvina akagara ndokutsika zvikanzi ishona rudziya munotaura iyoyo munoti ndokutsika mwana ndokuti kudii ndikati kokuti ndokutsika mwana pane chekaipa chendataura watotsurwa nemumwe murume anga aripo kuti pane chekaipa ere chawataura zvikanzi aini matauriro yava ndimada ndikandanyarira zvangu saka amanheru tapinda mumba ndobva ndavhara dhoo zvikanzi vhare zvakanaka dhoo ndikati dhoo racho kutadzaita sei kurivhara zvikanzi munotadza nechii kurivhara mazoesa hamurivhara ndikati ko kana ndatadza kurivhara uyamuite sei uyamuvhare zvikanzi sei muchitaura zvekumusuri ndawa makapukusei kati kocha ndatadza ipapa chii abudai munoma ndizvokunetsana nemi ndogona kutokurova izve so kocha ndatadza chacho chii handizvokunetsana nemi budai munoma handi munhu handinyangadze nini ipandikanokera mai ndikati ndoda amai ndivhurire chido kochii chanetsa ndikati ndosvikitani bavi mbai mumbao kochii chanetsa matadzira neiko vagoni kupindura stereke vanopindura rafu ini nichamukwadza mukadzi kana kumuuraya ndigona muuraya ndapinda mumba ndikutaura naamweni wangu akudairira ari mumba hei ndopinde kuuya kuroaro adhomba manga ndikarara hei ndogona kutomukwadza ndomuuraya ndeta medheni ndikaenda kujera ndakana basa nazvo nini ndipandikara ndikarira usiku hwese nchichema ndikamuka kuseni ndikati amai mutsai bavimbai ndidautura chi zvinhu zvangu ndokubavimbai ndokuvhura dhoo ndichingopinda mumba ndikaona kuburisa zvinhu zvangu achikanda basi burisai zvinhu zvenyu munomu ndaburisa zvinhu zvangu pandichiisa panze pavhuranda amai bva wati zviisei pai mumba bandatora zvinhu zvangu pandaisa pai mumba mavo bandabereka mwana wangu bandati nii ndaakuita sei ndaakuenda ndatsiga dhishi rangu bandaenda ndasvika kurodha amai akati saka zvimwe zvinhu zvenyu njeyo turarini tiani aibvunza ndamaya vaibvunzire izvo handizivi ndikati ndozokotura nhasi kaudza kuti rambe muri amweni maibvunzire izvo mati ndo zvinoita amai here izvo ndandazvisiya mumba vakandimba naimamai munoona kunyanetsana nomwana wenyu atora zvimwe zvinhu zvakasiya aifanira kuchengeta zvinhu izvozvo ndiani ndini ndakatoisa zvimwe mumba saka ini nachida kubuda nandatofonerwawo kupi iwo vanga vatina handiswere ndisina kuita sei ndisina kudzoka ndopandakati unodzoka rini nokuti da kubuda udzoka rini uzoita sei maiparadza imba here handiparadzi nokuti kuenda vaenda kashanu ini ndaitovabatira zvinhu vachienda kana makavakuenda kashanu mukutaura kuti chii vachinetsana saka vanofanwa kuti vaende nekuti vaenda kashanu aiwa ndaitovabatira zvinhu saka kuvabvunza ini ndachida kuvaibvunza kuti vakumidze kuchienda manje kechishanika vakazadziswa vatakure zvinhu zvavo zvese vaenda muri amai rudzi kwenyu mune varona ngani ndiye one saka
makaita 7 anenge anokurova yame atikurudzire zvakadaro musapinde ina ndinambopinda aiwa kana inini mudzimai kana akuenda hamugoni kumisa here kuti ndichatumira munhu kudzoreredza kuti ndichatumira munhu amainingi ndichatumira munhu nyaya yenyu inogadzika zvakanaka maitokaisira kuti anonoka kuenda ndadzoreredza mama saka ndiye ndatokundika mapundika murora wacho asinganzwisisiwo samanetsa maneta naye ndinendatokundika kuramba ndichidzoreredza kuti mangwana akangoturwa kanhu kadikidikobva ti ndakwenda orainga chitaura nyaya yebanda inotinetsa maningi nyaya yebanda wainzwa mukomana chiporo chiuza mbiri yako kansera tiudzei muti momwe uchidzei kuti chiporo chi chakaitika nyaya yemabanda akaitika kuchiporo chi chakazoitika afa munhu angaiswa banda akapona akashaya akafa unobva kupi pana ndobva pagono pagono konoku pabota wamakimilani chaparini ini nebanda handina kuisa nechikonzero chekuti adzimai wangu waenda 5 times ndoda kupa chidzidzo iwewe ndoda kupa chidzidzo iwewe unototi hama ndobva pagono ndoshamisa kuti gono unoera moere unoere chi tembo ivi ndanosainawo totanga newe toita kunhu wakaipa uda kundinyangadza kusaziva kuti kana ndichisaina nendisaina kuti ava ndi baba wako ka ndi baba wako ndinoti vaone unhu wacho aizakataura chimupindurai zvinopikiswa bvunza une maraitsi haana maraitsi akutodzirwa mubachera ndiye mwana wamubhera anoda kutorwa iwo kwazvo kuti seri kuchipore kandikudzi kwaitika nyaya yemabanda kwatika nyaya yemabanda iyi kune vafanira vaifurwa kuisa mabanda zvochi vafanira vakavhaisa mabanda munhu afa afa saka ndizvo kuti mushonga wakabva kwaureri panyaya yebanda ndiropukana napo handisiri ndakaisa apa ndikutokurova signature yako ndanayo kuti ndikutokurova mumbe handisi kumira nyange uri hama yangu ndikutokuisira chiketura nyaya yemabanda ndakaisiya ndinoda kuti vanhu vadzidze kwakabva kwauri hama yangu iwe hama yangu iyo muisire mombe nembudzi banda is very bad uda kuuraya munhu ari mupenyu muisire mombe nembudzi amai munadzo mombe nembudzi vaisei mbudzi mbiri iwe mane amai budai mudare medu budai muri hama yangu kai muri a bed seed munyika medu ende panzi budai vanhu budai panzi hey bed seed munokama muita tsika yakaipa kudaro wantarise naona chaunondita kai. Are you thinking of giving your kitchen a new phase? At Arrowwood, we got you covered. We have a diaspora promotion where you pay 60% deposit to get yourself a fitted kitchen and a wardrobe. Pay balance in 2 to 3 months. Get in touch with our marketing team on the numbers appearing on the screen. ndina vamwe varume makuru tinozvito mapanga anongero waona chaunonditi une raiti rekutuka Paambhuya matukiro akaita kuyanika
Mbuya ndina kuwatuka. Nasi amwari yako noombera. Zvokuti mufoni mangu mune record yekuti zvonizo mune message yakasona adzimai vangu vachitaura kuti vane record yangu Mbuya zvokuti vanogona kukwanisa kumboiplaya record yacho inonzoti yakatukwa here. Muna here iwe una here. Hapana record. Hapana record mambo. Asi ndokwanisa kukuratidza message yacho toona kuti record yacho naitoona kuti zvingava zvichifamba sei. Paona umwe unaweza kufona mwaku. Ana ndakagara zvangu pasi panguva dzacho. Wewe unoenda ka 5 unongochita nini? Pamusoro mama. Kuenda ka 5 kuka. Mbi yangu tikati ngatigadzirisane nyaya. Anoti ina andina baba wangu ndakafushira. Atete andina nomirira nyaya dzangu ndopedza ndega. Ndikaenda kwa atete vangu. Akavatuka akati nditaure nemi. Ndoda atete vake vedzinza. Ndikamuudza kuti atete vangu vasara i1 vanorwara. Avana chavanokwanisa kuita sei? Kutaura. Saka togadziriswa nani. Unaona ngani? Ndine 2. Wane makore ngani une murumo? 8 years. 8 years. Wararama zvakadii munyaya idzi? Ndongoti kugara kwese. Munomjazi? Ndomagarira ndinongoita. Ko vana ukuita vana vakawanda nemunhu achikushusha inda. Adzinonguva nenda mbirira. Unoti zvichapera? Unonetarisirwa? Unongonetarisirwe zvakanaka? Semunhu ari mumba make? Message ndiyonondakidza here. Iwo adzimai vangu vakandisira message vachiti amai vavo vane record yacho yekutuka kwandakaita. Ai ndainzwa nyaya yerecord. Ko unhu wako unochinja here? Mukadzi wakautaura nyaya yeabuse here. Nyaya iko pana adzimai vangu havabvume kutsurwa enda havabvume kuoneswa. Iwe unovhuma? Ai ndinobvuma kana mukati ndioneswa kana iko zvino. Ndinotenda. Chaparire. Unoziva zvinhu zvese zvataurwa muno zvese hapana kana 1 chawambobvuma. Not even 1 thing. Ndo chinhu chandishamisa iyo pazvinhu zvese zvekutaurwa pa zvese zvapana kuzokutuka mukadzi wako kuti chakati hauna mutu amaimbo handichanasonzwa kuti mandikakutukai kudi enda kupamba nongo Banda ningita amai munodei takuchaja munodei amai Pamusoro ino. Ndotonzwawo kwamuri handisi. Aiwa, ndimakatuka. Ndoda mombe. Nokutya Mukuwasha ndotomutoti kana kufamba kana pampedu kana kubuda usiku kana vana vangu togara vega tishati kutya nemashoko yake Mukuwasha. Iwe. Anoda mombe. Next mubvunzo wako ndikuuza bvunzako. Nyaya idzi handingakwanisi kuti ndingava ndichibhadhara nenyaya yekuti nini handina mhosva kana kuti mombe kubhadhara mhosva dzandisingazivi. Kuisirai mombe nembudzi tukambuya. Mr. Msa 16 to pay. 16. Rugara munyika yedu wewe. Ane dzungu tamurakidza. Kugara uchipori. Ane dzungu. Nyika yani. Zimbabwe. Inzwai. Zvati muteerere mwana achitaura. Muteererai. Natsobatai makamera natsobatai. Ndiri kugara muZimbabwe munyika yaMunangagwa uyezve naBushu. Ya. Saka nei munode zvese zvekutaura kuti anotuka Paambhuya kunyepa. Iwe yavheri. Mazona hauya muriki. Iwe akapa vanhu munda kusangura mamwe ndiani? Ndimunangagwa. AndaBushu. Vapi? Vari kupi? Varimo muno. Vapi? Ndinazovaziva zvangu bati. Ukona kurara kwakaita munhu. Akatoti rororo zvake mugumbezi. Naizvo unotemba nei? Iyo vanhu vese chii chako? Chii unoziva uda kutirakidza? Uda kurakidza kuti unooneka kuti haana mbanje, ane utsi, ane kakauti kaazvena, saka ari kufungwa kuti kanoshanda munyika muno. But ndosanda ndiri ndinga inatsotorwa. Zvebanda haasi kunyeperwa. Haasi kunyeperwa.
maona language yake ndugara muZimbabwe akufunga kuti akusotese nyini zvine mutungu wangu ndaisa kudai iwe uchuda murume murume wangu ndinomuda asi ndinokutika kugara naye pane mombe ngana nembudzi mbiri tapedza mise ditoms wa 16 ndinoda kuona kuti haudzibhadhare wazvinzwa tapedza sumuka uende kumba iwewe ndoda kuona kuti haudzibhadhare mufana wangu muzukuru anobhakirwa namuna ndinoda kuona amuna nogava kuti mwana roeshamu inoita sinorwadza toenda kuroya ndinoda kuona iuya kutaura nyika yakapfava yaunoona yakagadzirwa iwewe chete enda mukadzi wako ndiye chakupa enda munoabvisa kasi izvo zvidu toita si kutora sumuka imaita ndazwa kuti kubvunza mubvunzo mwana wangu uyu wobanda handiti ndibvunza mubvunzo kuti banda ikazoita sei handida kuziva kubva kwamwindi mapedza saka panochenya ine kuti vabvisa mombe panyaya yekufa because banda inouraya ndanzwa muchawa zvavakamboiswa mabanda vakaita sei vakafa saka pacheneswa ine mombe idzodzo pada kunda chibata zvangu nokuti uyu mwana wangu chakamira so izveizvo isusu tinongochadzira mombe nembudzi ndochivanhu chedu zvachaita isu takutongoziva kuti munhu akuita ndiani chimira but achaja mari mombe yaamaya mombe nembudzi handiti ndo zvatinovapa isusu isu takutomirira kuti the next movie yake tiri kuziva zvachaita tiri kuziziva tiri kuziziva zvachaitamunhu akakosha kudarika mombe imi mamune pfungwa dzipi mukuru pfungwa dzakanaka hamuda kuti amai wabude mumabushu no isu tatatotonga kaisi vanopenga vari raiti vakaremara vese vana vanhu vaabusha kana atadza munhu unongorova shamu yake isu tamupa shamu yake ndatenda changamisa ndaita zvakanaka pa16 pamunouya tatiemisa 16 akasauya secretary ngamaita judgment yake iberekanyo akasaamisa 16 iwewo uchatitsvaga zvozvandoziva endai zvakanaka ndichabaita basa ndichafunga dzimwefunga pamusoro pebanda iwo pamberi pacho zvoita sei sumuka